German. Imrase. Zviri sei? Handisi baba wako meni, taura zvokutaura. Unonzani beta manje, warongeka manje. Rextan Wabvunzwa nani? Oh, ndati ukanga. Ndo zita rako chero? Asi rekuberekwa ndiri manyewe, rekuberekwa ndonzi Tauya. About the same what is Kandago. Ndine one artist anezita lesini Rextan Kandago. Asi vashwashwa chete ndonzi Tyre. Matsosha. Yakape. Asi uri mushurugwi. Ndobva kwaMutare. What is big? Yes, hanzi padisi. Padisi. All right. Unoita nezvi? Inini ndoimba mna. Nembei. The artist. Inini ndoimba Zimdancehall, Afro pop, reggae, urban groove yachitoro. Yes. Pamwe one. Ndoita zvinhu zvako 1-1. Maenzera band asati anaro but dream process. Zvinhu zvikutorongwa zvototi zvamanje manje zvakafamba bhoka tichitongoziva kuti zvakuendeka pacho. Saka vanhu zvese zvawataura zvakazvirekodha zvese kudhara kanoti zvichingori mubrain. Masongs. Kuti afro nirikini uzoita hip hop uzoita urban groove waita futhi hip hop andro 2 minutes bandoiro kana ndichida bazvese izvi kana ndakatozviita zvakatobuda futhi matracks aripo even videos zvitoripo pa YouTube bandodarika 100 iwewe manje watanga rini? Ndakatanga kuimba 2012 kupi kwangu ne studio 2012 wati unogara ndandogara kuzimbire pa uri musaladi ayo ndisi musaladi ndisi musaladi usarambe kaurambe ayo bata ndisi musaladi ke ona kabhega ruchake chipauri tibasitele mpata ndoto nongomechanisa zvako but ati chechero nongorigete kuti pakumecha sinora mutoriro saka wakumecha ni kumecha kandoziya ndo language mstreet kana kadazota zvitoro magete kuti nokopindura zvaurutaura mwanenge wakabatwa pachiplata but chakanosiyana nyatongo ndinongondirakidza yo unogara kuZimiri Park ndo wakazvarwa ayo ndakazvarwa mabvuku kupi kumabvuku kuna Nyamuzulu kana mchikenda kunonzi kwahande pahande asi baba kwahande padhuze nepahande kuzazo kwana lodza ndikona lodza aiwa ana lodza ndikutafara todzika katwata lodza ari kutafara Lloyd ndokutafara padhuze kuzangosiyana kuti Lloyd mutongi aimbosenza makinizo alright sezvinewo makore ako nemakore mangani ini ndine 28 ausiwachemberere pakuimba apa uzikana maya una isinyaya kuti kusazikana inini kune munhu asikandiziva akanditi upcoming ndozvinzwisa asi anondiziva achinditi upcoming manje ndo panenge akusaiza saka ndosikandizive manje because pandosikandizive ndotozviaccepta ndiri upcoming but kana inini uchindiziva unoramba ngoma uniti upcoming panenge akusaiza kanenge akuita kana chimbotirorera 1 kangoma kanongonaka obva utaura kuti kanonzani kakarekodwa nani alright mangoma akawandisa kako kanorira kakamborira ndakaita ngoma nefesi anonzi will be iri tokoiti ndo ghetto anthem ngoma rinonzi kuno kana uchida unozoona video yacho iripo paYouTube it goes like this kuno tiripo kuri kunakidza meno ikoko kuno tiripo cha kuri kuspaka meno ikoko kuno matimati tinomati mapuno K9 pa street dozino hardcore nemahelmet zviri kuno choroka nditsvagono ndiwana ndiri kuno handiuye ikoko mungatouya kuno kune ganda tribe nemofi yemukono kune vanoimba nevanoekita chero kationa notiwana tiri kuno tinodai nekudai zvatoita tiri kuno apa tichingwafa rwendo runo kahigh life sendinogara kuNew York chaona mahwani parinopera gore rino kwewo ndiwani wangodairira unoimba ndimabhuta kwagone kutaura augone kutaura wegeri Blaz wake chaiwo umdanga alright kana tukumaraini ama blood vakanhonga anokanyazogetsa ziblogs vakanhonga anokwana ziblogs aruta baziblogs akafanana mvura unomuna yasobhokola story
Aiwa but kanonakidza kakuno. Oh, tumanzwisa twacho. Yakairokodwa rini? Itakairowa 2019. Oh, will be ndo kupi? Uendo yekuruwa. Producer wanokutongo naye. All right. Bozi zvingori bho kusumuka nemunhu anenge angori gaza bozi tikaona takadaita song yone mwe munhu kana paproducer anozikanwa akatoona kila song pakutanga unosaipusha but uye anenge atoriwo nechiki kadzokuti ada kuzikanwa saka achipusha neuka tese unozwana nakawani brand dzako dzakanaka kuti hadzina kuiva plus anenge ari mufesi padhuze nepadheni futi saona manje nemane mazita manje hatirambe but iwo kanosvika uchimaapproacha manje anogona kusaiza uda kuimba kuti saka zvina nekuti ukaita nemunhu anodinzwisa ati rangu iwo chako usada kungodhererwa chete ona bozi wakore uraniwo inini kandi Rextan gandagobvuka gandagobvu vakoma zero vanhu vanofanira kuappreciate but vanhu vanoda kukaneka kuseksesese so kuti hava appreciate kuti aiwa ngoma dzarohwa saka ini vanhu ndozvinozondipinza muchii kuti koimutaipi pakata zangu big ho pane tarienda kuisi takaenda kumberi because vanhu vazhinji vakambozvinotisa vanoda kungobhiga mambare artist uri kuona manje but munogona wabvutira chimuti kapo aiwa ndine respect because kubatanidza marilix anobatanidza ndaanzwa zvangu pakuno kuneva kuti ari kuzvivhiringidza mukati inonzi chiningi yeningi yaunombotaura yeye tambaula inonzi chimutaurire aizozo ndoyekugadzira kanositambaula usuzu mixed beef buffalo shoes zvinhu zvinenge zvakabikwa kana anzwa pamoti kuti uri zvibatanidza zvichibuda plus wanga uchiraima zvoda wakangonozvibatira panhingina zvaingobata zvakaenda ine kamwe kekuti vanhu vanokwanisa kudairira futi kuona manje ndotozati kutongotangorwa every gate randarwa ngomero pastage ndangotanga kurwa pekutanga patozi ndakati puloka avatani kutotasi kudairirakorasachirikechoindisongi vanhu nditotiwo nyangori munhu anoziva music wautoziva ndakaidzokeredza kechitiwa utadza kutorwa wawamboimba pastage nokuti geto yuti kuita mastage mahombe kupi inini ndokona totanga tokudza ndakatanga kuimba kwandatika kune changwa chakawanda ndakatanga kuimba kunonzi kati chinoyo ndini big show yandakazorowa yandakazoona kuti ndoya ndotiwo show ingainawo nekudaro kubig show yaholiday kamusarada yes mfana ndihomboyi wangu ndihomboyi wangu saka angu nditi akanzwisise kakambana kai yamaya mubhoge ndisikamuzwisisi akazona naye ndechidhaga munobho angu nditoona mwangu anongorasa muromo chete mfana waya vanhu vamudzwisise mfana bho but vanhu asakanguzise atrake kuti adawedza kuti asiba ndokuimba softers kandoda kanonaka akaseikasonga ndiangu ndichindorosikire kuti uchiyachi urochi show kubig show parire gardens tatongosvikawo but pamba tichibhozi netotamana papedza kurova pana ipo pachishamiza kudai so ini ndiro dhanso pamba tichiki mai but akozvizondega kuti ndikaona kuti apa kana ndakasumudza ndozvatanga kutiremena kuti ndiri mune mangoma here kana kuti handisi ndakanokena pastage ndakanointroducwa angari mangoma takanotanga kuimba kapi kuno tichibva tapinda nekapi tipedza kurwa kuno pandarova ngoma rinonzi ndibudikire ngakambouya ikako pakaona ndibudikire manje vanhu vakabva vakaziva but ndakanokatwista manje vaziva ndakanokaisa pashona version kanodai so vari kuda ndibude ndabudikira varigaya ndingapuke ndavaimbira ngoma ndidziruke ndakurungira iyo savhunduke ndakuyambira vari kundibvunza kuti wanga uripi iwewe wakambonditsvagairi tama manga muripi ndiriko zvangu ndichibata basa ndibudikire ndibudikire cho vari kudaro asitava Rextan nauya abata basa tsomtsoma ngoma yatakapasa inandinyara ndisimukwasha ndogarira ndichisimbisa winkish Gaffa mapata tututu kunge mapatya ndozota softazi apana hasha utane museve ndatopakata yamani adibigeshonda yasi ko tsomtsomo yapinda papa sinorwa ndendende chi utori mubaranzi zvekudaro auze ndendende chi auze noda buwe auri mutoriro asi ndiri ndakunzwa anotonga nokukena akakubata tsinga ingiti
awa Gaffa ndakuwela kabuti wanga watodziwa exactly nyatongoto hapana munona mangoma acho vanhu chinini pamabhisi eNzimbabwe uchitongokuro zvako unenge une passion kati mangoma wono munhu anenge achita zvihombe samukoma ingiti obviously utine zvandodzidzwa parai saka akakuinspire wakasongozowana chitomikanda malyrics ari rated naMbare wingi kuda kuratidza kuti aiyo utodzikisa pazvakatangira kuna vanhu vobva kana uchikopera kachino kopera zvakanaka zvakadhakwa totsoma anoita zvebasa handiti saka pamimi mangu mastudio amakashanda nawo ndani mastudios akati 100 ngotaura kana 5 chete 5 ndakashanda naInfinity naRay Music number 2 badashanda naSecolors Real Nation 3 badashanda naanonzi Gweja 4 badashanda naAlicious Alicious ndokuningi epoet ndomuziva anoita nacomic pastor exactly ndo ndakarowa neproject yanga chikuchure maafropop then wechi5 ndakarowa naye ndakarowa takamederi pachiusport apo nerekodi yekuchiusport yo song yanozobuda kuti aina kubuda zi yagariro ndatofara manje kuti chipika mwanobadza kamera kati kanozisa vanhu zvekuiti ngoma iri kai pamabhuti varipo futi zuda ndakaenda ndina mukoma wangu kuti iri roro tatosvika umana tinopinda ridhim amino rainzi ridhim sasai ridhim ndikabuda ridhim ndoine foreign kutabhera but anzichuza ichi ndabuda kupinda but angoti hama ini kuda kuda nechikopi chavo tinonzi sasai but itadziririro padarekodi ndoziva charwa ngoma nditi 4 months ndovandonaini ngoma rinobuda evidence itoripo video tinaro chitori mustudio ngoma chitovaiba after tapedza kurekodi but song anoita se haina kuzobuda ndo patakazoona after 3 months ndopazobuda song yajamasta pasame reading but mama chicks andazoona takabuda sei ndimane pakangobuda vantu patazosanganaona mukoma fanta ndikavabvunza kuti song haufa vangoti hanzi song inonzi reading rovanga ri under sasai zvekoniti saka vaita vasati vapedzerana matalks avo project iyoyo ndosaka wakambomira kuisa pamatricks but it's almost close to isati rabuda apanga vachabudisa under different name exactly but chaakangondisimbisa wake ndichoti hanzi inyaya yoti kotiwo maprojects aye ane vanhu vanomacontrol saka vanoira goa hedu vanova nemarights acho saka manje una pamba acho manje kuti tizorambe tichitsoma zvinhu ndakazozvinzwisa but pakutanga tisandamuona ndekunofunga pamwe wakatsimbirira kuti pamwe anobudisa trek but ndakazozvinzwisa ndagara naye kuti aone ngoma ungaisdingi ndozvinenge zvaita wezandakupiwa pirisha nemafanzi kuti one watinyebudza nawatipakatiza kuti mustudio kongoma riri kupi ndombotanga kuti richabuda but ndakazongoti rega ngopaite clear kuti aiwa so unganango yakwana chita se changoburitswa ndikatorwa maraundi mastudio akatiwana awite saka unobatika sei une phone number kana YouTube channel kana Facebook aiwa tobatika paphone number munoona ndibata pa 0735 023 735 inde wagwani but kandira message topindura ukaenda paYouTube futi unongosearcha kuti Rextan ganda govu unobva utongoona macontent yako iripo mavideos paFacebook same Rextan ganda govu unoiwana paInstagram zvakazara zvototi paunozotanga kunotsoma uchinyatsotoona aiwa atirirani kamwe kalevo kuitira macho netime yatakatangoma ngoma nepandava ndikunyatsoona kuti pandichi paneka progress kochannel yenyu une masubscribers mangani kuYouTube so far ndandimbori mu200 recently panakaita song nasilent killer yapika kuenda mu400 ndakatonakirwa kuti mbichana mbichana chita takaenda ibo silent killer ndiri kunyeba papakandisawo palevel kuti kana ndonakirwa aiwa zvichaita ihitie papo zvinoto aiwa ari kufamba zvekudaro mafollowers even kana maviews zviri nani kopa radio inodira paredio indorira paredio indorira ndani anowanza kuuridza vanzoboswa naMbare tichembali naEtherton anonzi Tiflo Freestyle futi alright Tiflo haitoi mavideo ama asiriwo mavideo Freestyle mwari ngoro wati mamix alright zvori kangosabhitawo mangoma after wangono mangoma kapa paYouTube even kana shweku yekwaholiten ye pandakango approachawo maradio DJs nekumacontrol masongs via email itoto ndozongofunda unanonza unangoma rikurowa handiti tichitongo appreciate kuti smochi
takaenda Oh, yatotsemurwa pani ini yosina kuhela kuti ndeso ndopanogara kana karedho kaspede nditsvaga mari mutsvaka mari seiyo chii chinokuitisa mari ise tiri patara mukuru wangu munoita hamusi vafanira pazimex here makabata zvinotyisa tisafanira pazimex but tutambo tichikutaura nevanhu tisafanira patara ibaiza hatunyanya zvigunwana nazvo zvakwana zvakatozara inyaya yetoko dzimbori nyaya but hatizoshayiwa nokuti wanenge vasina badi asi zvakatokwepeswa zvishuwa because taita murwani wepauti mborito zvakakwepeswa ona zvoitika madhiri vanhu vanongotaurawo zinyaya ende makatona kana bepa even na social media pakatanga kunyora kana chipostika vanhu vanogona kutanga kutofunga kuti ife but series wesi toziyana kuti anoshanda pakadai so saka unozoshandisa mamudza mubepa kanonza uyu azviya abviswa chiguru apari mufesi wako unobva ona kuti kunyeba muona level racho but yeti kodi bosi tongete tribute pastreet saka watoziyana na bosi pango lini pango kufina zimakwana kufina ndakwanisa kubaya bosi musi wacho ndine studio session ndine kashoka ndina vakomana ave panze vakabata tatenda mfana aiwa zviri kungo hauna vanhu vauda kungobhiga hama neshamwari ana mai nababa vapenyu aiwa ina ndibhiga umwana ngobhiga mauzaona kuziva wasada mundibhiga wakubabasa yoda kusimbisa wasada mundisimbisa kubasa kwenyu wazviramba izvo wabudisa mari tangobhigwa asi kuita iwo mazuva ano bhiga apo wakabvisa mari anokubhiga Blaz wakabhiga risebhasi kudare iya hapana unoratidza zvakatongorongeka hapana zvitori ndo vanenge tichitofamba nawo inyaya tongoti tiri muraundi yewo zvekudai but makudo achakatowanda ndandozada ndanguya kumabhiga andoza ndichitomasimbisa kudai waita bo respect should do yes